batwa nemoto maradi mateo wandiri kupuma kuti wakagadzira mwana wangu ndichete awo akagara takarohwa pamwe chete pamusoro umwe chete magariro atakaita anga akaona aibvadza zvisingaiti nahandisikanyatsi kuzvizwisisa kuti zviri kufamba sei kana kuti zviri kuita sei. Ndatenda mari sendikuti nditete mwana akazorwara zvazvakaita iye aigara kuchisuwo inini ndaigara kuabhafero saka pandaigara kuabhafero matransfome yakazotsva yatsva ndakachizoenda kogara kumba kwatatakatenga kwawo ndagara kumba ikokoko ndakachimupa mwana wangu inini musikana kuti ngadini ngambogarawo naye because iye akanga andipowo wake mwana kuti anga ari grade 6 ndii ndakamuchengeta asikafoni kana kuunza chimwe chinhu achienda kuchikoro kusvikira apedze form 4 kusvikira aende kubasa mwana iye. Saka taingoti iye nditete inini ndiri mwana muri unyatsopona tinongodi tinombochengeterana. Saka pandakamupawo mwana wangu nchiti chete chimbogarei nemwana izvozvi kuno kubasa akudini hakuna riri kudini riri kurwadza tiri kuenda kumunda saka kuti tiende newana mudiki nemuhomba azvidini hazviti endeni muhomboni kupi kuchisuko mudini mugaro naye inini ndira kuenda kumunda ndipo mwana kungobva ipapa ndipo pakabva patanga kugara mwana muri unyatsorwadziwa mwana akatanga kuita zvekudonha bvaatakuwabva aendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara bvaamboita zvirinani bvaadzoka futi mwana bvaangoita semi ndipo mwana akazoti chagara adzoka futi kuchipatara akati isu hatikuona kana marariya kana chimwe chinhu bapane mwana uyu panenge pane zvirinhi zviripo. Ndipo pakazouya baba wacho bvaangotora mwana muchipatara pataenda kumba baba wacho bvatangoona matira mwana tiri mumba mwana ane chaakarutsa changa chisikazwisisikiba arutsa chinhu chiye pai mujegi mwana ndipo akabvangotanga zviya zvingaruvhumuka zviye zvikutaura kuti inini ndiri kuona mai waJose akandibikira machipisi akadini akandipa saka ndiwakundivhiringa atatomboshamisiku kuti chini inini mandasimudza foni pandabata mandati muri sei asbo ndikati mwana kunokwa zvisita zvakadini zvakanaka toita sei iye ndipo akandipindura kuti madini kuendawo kwamukariri modini mobatsiwa ndikati ndinokuziya here aza munoperekedzwa nagogo kutaura umwe gogo wepasaidi ndipo takabva tadini tataurira gogo bvataenda naye kupi kwamukariri kwakwataurirani chete bati chakancherisa ngechekuti pandakaenda kuya ndakasvika ndichiona kun'anga inini kun'anga nhasi andambokuendeni handikuzivi murume uya zvaakangoita akangopindomba achiita zvaakaita asi apedza anga ari kungotaura zvezviya zvekuti muriwe kwani ndotaura asi inini izvo ndunga ndagadzira mwana wehama yangu inini ndipo ndakabuda manje ndani ere kuti saka chete awa kutoti ndiko kwawakauya kakunogwa idini waigadzira mwana wangu paini muri kuona saka kubvei papapo ndipo akabva atoti endei moite izvi zvamunoite izvi munozoona zvichadini zvichaitika inini ndakauyawo mbabva ndangoita question mark bva ndatodini mandatogara but ugwere hwemwana hauna kumbira ugwere hwemwana wakaramba wakakwidza zvisingaiti kusvikira ndazobvunzawo wamwe kuti ndoita sei umwe medhemu ndiye akazongonditi ambeiwo kumadzibaba asi pandaifambe inini ndaiti baba hamusari because ndimi muridzi wenyu wemwana ndinoda kuti tiende tese muchizoti chiri chiini chiri kuitika. Madzibaba oya ndipo takaenda takabva tasvika madzibaba oya bvaanamatira mvura yake akati baba wemwana ari kuti bvataenda bvatamutora tikati uyo ari apo asi handigoni kutsanangura zviri apo but chichatoita ichi ngechekuti mwana uyo achabudiwa zvaachataura ndizvo munodini munoita muri kuona eoni bvatatodzoka kumba papera 3 weeks ndo pakazotanga mwana wobudiwa mwana ndipo akachitaura nyaya yekuti iwawa handiwakadini wakamuhisa iwawawa waivhara mhosva dzavo kumuhisa kwawakaita waigadzira nyaya yekuti iye kumboko akanga akapiwa tete
murunyazobasa saka nyaya yemhepo yateteya yange iri kumunetsa ichimuvhiringa saka ndiye akaenda koti dini ichigare pane mwana wangu inini kuisa pai mukati meimba yangu inini aisa mukati meimba yangu inini manje ndipo pakachizoenda kodini kovhiringa mwana bvaangotsanangura zvese zvakadini zvaakatsanangura achitototi anoenda kun'anga anoita zvemushonga anodai kusvikira baba ndipo akazoti zviri nani kuti tirongedze zvinhu zvake because tete anga atoendeswa kumba kudhara wangotaurirana zvangu wataurirana ndipo akachirongedza zvinhu zvake bwadini wachiendesa kupi kumba wachiendesa kumba zvinhu zviyezvika ndipo mwana akabva atosara bvatoitei bvatoita hai bati pakataura mwana achikudiwa akataura kuti inini baba mukazodzimara mapa tete ava kana dhora kana 50 cents inini urwere kunoguchadini hauchaperi muri unyadzopazisa because pane zvaakaita zvinoita kuti zviutsei urwere saka chakandichamisa ngechekuti pakatakuwa zvinhu zvichienda awa tete wangu wakagara 4 years dzese wasikambowi kana kotaura kana kobvunza kana kuita se kunongo urwere hwemwana kana wambaboi babairwara vekuti hei negaka maipotenda but baba akaita right mwana akabvaita right because mishonga mizhinji yakadini yakabviswa tese pomba wana waiti nhasi ari right mangwana arikuisa mwiri nhasi ari right mangwana apera but zvese zvove zvakabva zvadini zvapera tatogara hedu tatokwan'ana ndipo tete ava vakazoenda kukoti kwadc uko kuenda kotore maintenance baba bhazi abhadhare wana mari $90 vauya baba achitaura kuti ndizvo ndadini ndasangana navo but inini manje ndipo pakandirwadza ndikati oneka pazuro mwana uyu ari kutaura uyuka hazvinoti pashanze kuti mhuri yese zvizwe kana uchidiniba mwana akataura zvekuti saka tikabhadhara mari hatipinzi kuti disaster here mupai mumba inini ndatogara iye musikani uyu ariita damudzi yekuti izvozvi zvaane almost 16 years asi hagesi anongoti akati zuva rimwe nguva diki zvazvatodini zvazvatopera muri unyatsopona ndipo apo takataurana baba ndipo takaenda ukoti kusvikira baba aenda achiti nandisi kushanda mari handiioni tichibva tandotendera kusvika tazoenda kwamambo chikomba vawasvika bvataurirana wese naana tezvarawo watezvarawo wakabvuma shuoti nyaya teteri iripo toiziya takamboendesa mwana zvikadini wakatsanangurana zvese zvawakatsanangurira inini ndikati nyaya yangu yandinayo kangeyekuti akanyoresa baba kumaintenance uyu ari apo achiti baba ane mashopu ane zvakati but baba uyu haasenzipo zvinhu zvese anozviziva kuti zvakaparadzwa ndisu isusu kumba kwedu kwatiri kutaura kumba kwedu mhepo yedu ndiye yakaparadza zvinhu zvemukwambo mukwambo yaichengeta mukwambo yakarora ini ndakapedzerwa kufumumba kwedu tete wangu akapedzerwa kufumumba kwedu aiwaka kudzimba dzedu aichengeta vabereki vedu icho ndicho chokwadi muri unyatsopazisa saka isusu vabereki vedu vakatadza kuti atenda ndaisidziwa kuti tete wangu achauya kuti wabereki wakuziya mhosva yavo wakutadza kuti kundibatsira mati chaakatiuya akauya kuti kunokwakuta kuti nduda mari yekuti adini achengete wana muri unyatsopazisa ndipo takatoa kuti anochengeta wana mari yechaione kuti ari kuseenzere ndipo takaenda kwamambo chikomba nyaya iyi ndekuti muri kuvakiza tete ndiye akusiyana siyana mwana charo mwana hapana saka mwana charwara nechii izvo zvezviso mwana haasi ucharwara zvekuti zvaaimboita mwana anga atooraiti mati dambudziko ranga randosara iko riri ndo ratiri kutaura rekuti haasi kuendawo kunguva zvakadini zvakakwana muri unyatsonzwa pati kungofambawo tichidobatsiwa nyaya yekuenda kunguva ine zvinhu zvakawanda zvinotistira ine zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kupromota umwe munhu akwanisa kuenda kunguva 12 years pakutanga kuenda kunguva umwe anotanga ne16 years zvinodipenda nemunhu ini ukanasa kuenda kunguva kwacho umwe anoenda 1 day vatovhara umwe anoenda 3 days vatovhara umwe anoenda 5 days vatovhara umwe anoenda 7 days akamona zvikuti umwe asati andoziva nejeko kuti mazuva angu akwana
saka nyaya yekuti tizibva taimba saimasaisa kuti asikunyasa kuenda zvakakwana kana muchitima asikuenda zvakakwana what do you mean anongojamba mamwe mamwedzi anototi akadai unotora omoti 3 months ndikutaura kuti pandakazofambawo ndichibvunzawo kuti chii inini munhu wandaingobata ndiye teto the issue is not about inini kwamukufamba mubata tete the issue is about imimi nemhuri kuenda kwamunoenda mese it's your word against everyone's word kuti mukatini kwandofamba ndekwenyu megakaini kowamwe uzakachinja ndauza ichokwadi chokuchiurwaisa mwana chii saka munoenda kuzwa mega sei iyo chirokonzera zvakazoita manje ndaenda kwamambo chikomba handizoba ndataura nyaya yedu semataurira edu tiri kuita mambo chikomba akati munofanirwa kuti mufambe muri kunyatsopazisa kuti muzwe zvamurutsanangura izvozvo inini ndatsanangura zvandatsanangura mambo chikomba akati munofanirwa kuti mudini mufambe tete akadaira kuti horaiti tinodini tinofamba tikati tiri kuuya musi wakati wekudini wekufamba isusu takaenda iye akazouya masikati muri kuona mambo chikomba vabvunza kuti munofamba sei imi makashota iwu chikomba saka ndipo ipapapo takabva tanga tiudini tiutaura ndipo pakazozi kana mune mare nini iye tete akuta kuti inini mari handisisina be kuti ndidini ndifambe nayo inini ndikabviseini $5 yekuti ini uyani isu kuti ini tifambe tizwe chokwadi kuti hamune here zvamakaita pane mwana kuti muri kunyatsopazisa saka iwo havanozopasodini kuuya pavakabva vazopindura meseji yekuti zvemaintenansi nezvekufamba nezvekuti tiriwaroye hazvidini hazvipindirani zvotakuita nyaya inyu ida kuchinura ife muchinura kuti ndizviri pakadizvo ini haichadi history haichadi history unotanga kuti zvataura watanga kuti point by point unotanga kuti that's not the issue the issue yauya iri important ndiyekuti imimi zvokukumwa ndimakavasachi ndimakazaa saka it has to be proved now kuti ndimi here kana kuti handichi musakuti kuramba kwenyakura mine munomo wacho zvinofana kuti muende kune chii wana pamujeketa ndinokubatsirai kuti pane chiri kwere kana kuti hapana chiri chii asi chaakuda kuti chii pakuenda kwacho handi munhu wanandozviendera kana machidzwa kuti mukuenda kana muda kuenda mukuenda chii kana atori kweri vanhu kana matowira vanhu mabuda panze vamaenda panze munoona munhu wechoice mubatsira because I'm telling you haina kuti haisinyaya kuti tinozoda kutonga because pane mafix 1 2 3 4 5 pane mafix chinhu chemweya chida kuprova kuti is this correct or not and it's your word against their word ndakaiwa kuti ndiyo wakagadzirwa nawo iye anodai ndakapiwa naona 5 pandakapinda mumusha mababa ndisati ndapinda mumusha mababa ndakataurira baba kuti ndidaidzirewo mukadzi wenyu mukuru ndidaidzirewo maikuru mari yapinda ndamuti ndidaidzirewo maikuru akauya ndikati ndiri upenyu ati anondida uyu maikuru akati hazvina basa patinoti tinogara tese saka apa ndikati chii tinotiratidza kuti munondida kuti tigare tese maikuru akandipa 10 years wandipa 10 years vandagara tagara pio taenda nemurume weGwarare murume uyu tichipedza mazuva mashoma murume uyu akabata makwidziridzwa basa apedza akwidziridzwa basa ndakaita mwana wangu wekutanga akati amira kumaberekera ndakaita ndakaberekera pamba pasina kana chimwe chinhu chandashandisa kana kuitawo zvinoitawo mwakadzi kuti vanomboenda kugadzirwa kuti vanobereka mwana tagara kudai saka mwana wangu ane 16 months ndobva ndabvunza maiguru tichiri 2 neri maiguru saka haufaa kuti tiende kuHarare maiguru akati ndikaenda kuHarare tinenge tichiwesta nguva nokuti baba unoti sondo rimwe kubasa sondo rimwe
kumba kuno saka baba tine zvinoda wei saka ndipo pandakati inini ndichiri mwana mudiki handisandani mwana wechikoro saka inini ndinofanira kudini kuenda kugara nababa kuharare tichichinja zide akati aiwa ndingetowesta nguva yangu tagara kudai namaiguru tichiri tu tagara tisisu tichiri tu ndipo paakazouya ndosarakamboera ati muri nditaura nyaya yemagariro enyu but handiyo ishu iripo ndekuti muri kupumwa inini makagadzisama inini handisi kuti yes handisi kuti no because ndini handisichiremba vanoona kuti iwo maoko kwakashata saka ndoti mini yanyu ndoti muone chiremba asi maiwani nawo ndekuti mwana wacho hadii kuzwa mwana unoda kuti chifundire pachii pamwana wacho kuti zvenyaya kana paine zviripo chinofanira kufundira pachii pamwana pandakadzika kwamambochikomba ndakati tikuda basa kuti muchene pamusoro imambo tarangu ndiri paisaya pindai iyi hanzvadzi yangu yekupumwa uroi nesu tikupumwa uroi nenyaya yekuti isusu takazonomirira kwaishe chikomba tichinomirira baba sokusungwa kwaangaita kwaishe namukoma nanamama saka sitatati tete mimi kana manzi muri kuenda kumaprofita kana manzi muri kuenda kun'anga hamufani kuenda kun'anga inozikanwa nyankwasha neiwi mwana wamukoma ungu wacho saka hamufani kuenda kun'anga inozikana neko hamufani kuenda asi chandikuda mwinini chete mari yangu yainobvisa inini ndeyekuenda kubatsa nguva matsva kana mazoto tapembera tazai ndimaro yachi munhu ine nkwasha anofanira kubhatira vana vake bhuzi vana ve maintenance ndindakati tete endai kumaintenance handichazvigona kuti 4 years ndikuchengeta vana vangu ndochengeta vana vangu kwasha ndokupe chikafu ndokupe kugara nkwasha akangoti zi tikafona hadairi vana vake vakaenda kunoona babawo anoti hamusiri vana vangu muraona yengozi saka ishu iyoyo yengozi kwamambo kwaishe chikomba haina kupera kutongwa yakabva yapinda yekuti mwana wangu haasi kugeza saka ko ishe mari dzatiri kubvisa $30 amuri ngatibvisei mari ngatiite sei mari iyoyo inorifandwa sei kanzi nyaya dzayo dzapidimukapidimwa saka ndachida kuziva kuti mari godzi tiri kubvisa mari tatobva kwarari tichia kunomirira nyaya idzodzo tinoda kuti tudzoka kwarari ndofanira kutanga basa mangwari makuseni nasei saka ichida kuti isusu kana tete wedu asina kubatwawo tichaita sei zviripo ndosaka ndati kana makadai tete asina kuti mungobuda padzara motobatsirwa ipapo kuti zvione kuti nyaya yemutombo ichikwadirira sei manyika because there's no other way yekuti inini ndamira pana kuti iwe nominyaya based on facts pamusoro imamupota wedu nawamwe wese ari kuteerera nyaya ini ndinozi Frederick Mapiro ndini murume wevanhu vawari nyaya yavari kutaura waibatira pakati hapasipo payakatangira nyaya iyi yakatangira kure mudzimai uyu ndakamuroora musi wa24 December 1995 ndamuroora kudaro 24 December 1995 pakaenda kuita hurukuru ndichibvunza kuti waigara sei aidzidza newana wangu naye tinongogara mumarayani mumwe chete asi ataura kuti baba vake akachengetwa kwatete kwadanda akafundira ikoko kwadanda akapedza chikoro ikoko kwadanda apedza chikoro ikoko kwadanda kwatete akapedza akaroorerwa madzimai vake nditete baba vake yenu akazosimudza musoro kuti tete maita zvakanaka manichengeta kana ndazoitawo mhuri yangu ndichazokupaiwo mwana anokuchengeta izvi ngezvamwe zvawaikaurirana vari wangani vari wairi zveshuwa aroorerwa ikoko akabereka vana vake abereka vana vake baba akazosarudza kuendesa mwana wemusikana kuenda kuna tete mwana wemusikana aenda kuna tete mwana wemusikana mwana wekwamainini asiri wekwamaikuru ndiye akaenda kwatete avo vanhu vekwadanda ava vana vangu vaine tunhu twavari pamusoro ndinofunga kwanga paine tumafizha ko tumakadhibhokisi twanga twakuya kunani kuna mainini sinzi ari wawangainini watora mwana wamainini saka maikuru akabva aita godo rekuti mwana wamainini aendawo iwe mwana wamainini chibva kuna tete chiuya kumba mwana wamainini akabva kuna tete ndokuibva auya kumba maikuru bvaendesa mwana wake yemukomana tete akabva atanga kushatirwa kuti
iwe mundipa mwana wemukomana ndikarwara anondigezesa here anondibikira here chii mwana wemukomana eshe anosenza pandiri zvishuwa tete hazvina kutora mazuva nguva iyoyo akabva arwara achibva afa mwana wemukomana aripo mwana wemukomana tete afa mwana wemukomana akauya kubva kuharare achibva auya kumba mwana wemukomana akabva atena musoro izvi ndiri kutaura zvemwana wemukomana izvi ndezve before 1995 mwana wemukomana akabva atena nyaya dzatodziwa ziva nyaya dzakawanda nyaya dzirapa dzakawanda asi nyaya dzacho kuti dzipuruvika dzirungoda panze apo ndoadzikuda vanhu venyama avaekabuzi hatina zvatoitaba chandikumbira hangu nditaura sori pamusoro muda kunditaura damusuka kwenu hatinoenda saka ramunoendaisa west time budai pano endai pano nyaya ndandida kuti handiri kuti vakazondiendesa kumaitenesi eventenesi kana musumaintina mutemo nyangu mukadzi weunga veumba kana ukaita ubenzi anokumangadza muchibhadhara maintenance kuzvigara mese mutemo ishamhu yekusakuchengeta mhuri chakaita kuti muendese nakutara tinjiri verisi ndatiendai pai Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.